mu voters row medu sezvo delimitation ichishandisa voters row haishandisi population kana kuti statistics dzinenge dzaunzwa neZimstat, inoshandisa voters row. Saka ndine muenzaniso wandinawo pano unogona kuti unganzwisisika wokuti tikatarisawo kana sezvakaita constituency yangu yeGokwe Kauyuni gore ra2023 yakaita vanhu vakanga vakaregister kuvhota vaisvikaiwo 31,144. vanhu vakakwanisa kuvhota vakaita iwo 21,759. Saka tinowanika kuti pane musiyano kana wevanhu vasina kuvhota vanosvika iwo 9,389. So tikatarisa uwandu hwevanhu tabatanidza Gokwe North yese yakadaro, uwandu hwevanhu vese vemugokwe North vanosvika 249,000. Asi vanhu vanozokwanisa kunge vachivhota mugokwe North vanongoriwo 74,847. Asi paregistration vanhu vanenge vakavhota pavoters row vanhu vakanyoresa vachisvikawo 108,000. Saka takaona sokuti delimitation ikasangova yezvimiganho yekuvhotesa ikabatanidzawo nezvimwe zvinosangana nevanhu nemagariro anenge akaita vanhu, kusanganisira miganho yemadzimambo, miganho yemawadzi iyoyo neyemadzimambo ikange iripowo ipapo, sei delimitation commission ikakwanisa kupiwa rimwe bandiko kana department rinoita iro zvestatistics kuti inge ine department iroro kuti zvibatsirane. Ndakaona tichiita futi dambudziko ipapo nokuti patinosvika mumba muno kazhinji tinowanza kunetsana na Minister of Social Welfare tichivabvunza kuti ko chikafu chichaenda rini kumusha. Minister vanowanzosumuka vachipindura iwo kuti iko zvino tambotanga tanotumira vanhu maenumerators kuti atanga anoverenga vanhu anoona kuti uwandu hwevanhu hwakamira sei, but izvi zvakaitika gore rakapera asi tanga tisina gore tabva kuverengwa kwevanhu, tanga tisina gore tabva mukuvhota kwevanhu. Saka zvinongoratidza kuti manhamba atinoshanda nawo kana tichigura miganho anenge asinga represent manhambers chaiwo atinawo nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, zvimwe zvandisingagoni kutaura nguva ino nekuda kwemukana mupfupi wandapiwa. Asi chikumbiro changu kuna Honorable Minister of Justice ndechekuti dai zvaigona iye delimitation yagona kupiwa kana kuti ishandidzane ishandire pamwe chete nevanoita statistics vecensus, izvigovabatsira nokuti ivo vanenge vachingospecializa nezvekugura miganho yemawards nemaconstituents. So Madam Speaker, zvine zvazvakanakira zvakawanda izvozvo zvatiri kutaura kuti zvikaitika saizvozvo zvinoita kuti basa even rehurumende riitike zvakanaka. For example, semuenzaniso kana even Ministry of Health ikada kuti iite chinoitawo maprograms ainoita kungava kubaya vana kungava kudini statistics dzinenge dziriko even kusvika kudistrict level. Saka maybe nekuda kwokuti ndingobata sezvo masarirwa namaminisi maviri. Ndinotenda Madam Speaker, ndichapedzisa hangu pacommittee stage ndoda kutaura nyaya yemadzishe. Inini ndinotendera nepfungwa yakaunzwa mumba muno naHonorable Jere, zvekare nepfungwa yakaunzwa muno paripoti yakaverengwa naChairman yekuti madzimambo Chiefs Council yakati iyo havasi kubvumirana nekuti madzimambo aite zvematongero enyika. Ininiwo ndasimuka pano ndakambotaurawo namadzimambo angu, ndine madzimambo matatu. Madzimambo angu matatu akandiudza kuti isusu takasarudza mukuru wedu atakaisa kuChiefs Council, saka ivavo zvavanotaura ndo zvamunofanira kuteerera. Regai nditore muenzaniso wemba ino Madam Speaker nebhiri ratiri kuproposa ireri kuti ripase kuti isusu semamembers of Parliament kana tavhotegwa kubva kumusha tikauya muno tinenge takuchimirira kana rapasa kumirira vanhu vari kumusha kuvhotera president. Naizvozvo ndo chimiro chatofungidzirwa kuti chikavapo Chiefs Council, Chiefs Council, Chiefs akapinda Chiefs Council vanofana kunge vane ivo vane final say kana kuti zvavanotaura zvirizo zvinofana kuti zvitogwe nemba ino. Saka naizvozvo ndinoti masubmissions akaiswa neChiefs Council daita amateerera nokuti ndiwo anodiwa madzimambo haagoni kuti timire nawo munorangarira kana taakuita zvekukambena. Pane yatingati hate speech, vanhu vanenge vachitukana. Alright, ngopesa sentence yangu, vanhu vanenge vachitukana. Saka naizvozvo madzimambo dai arega kupinda mune zvematongero enyika maita basa.
Honorable Piguyo. Tinotenda mubato wechigaro. Chekutanga vakutendai nekunipa mukana uno kuti ndisimuke ndichitaura ndakamirira vagari vemuBhoera North constituency avo vakandisarudza kuti ndigouya ndichivamiririra mudare rino reparamendi. Vagari vemuBhoera North constituency mubato wechigaro vari kuti tiyeuchidze imba ino oro dare rino kuti bumbiro remutemo harisi gwaro rakanyorwa padombo oro kuita zvekuvezerwa padombo, igwaro rinokwanisa kuchinjiwa chero nguva nenguva zvichienderana nezvakatarisana nenyika. Vaenderera mberi vachitenda zvikuru mubato wechigaro mabasa ari kubatwa nemutungamiriri wenyika Comrade E.D. Mnangagwa, vari kuti kubva vachimbovhota zvavo kumasuro kwavanosivhota, asi mashandirwo ari kuitwa munguva yatino nemutungamiriri wenyika vaona zvakakodzera kuti makore mairi awedzerwe kuna president, ma-MP uye makanselas ose kuitira kuti basa redu ripere zvakanaka. Mubato wechigaro, isu sevagari veBhoera North tine zvakawanda zvatakaona kubva tichiwana utungamiriri waDr. E.D. Mnangagwa, zvinosanganisira zvibhorani, zvinosanganisira Marowanyati dhemu. Bhoera nekuzikanwa kwainoita nekupisa mubato wechigaro yanga isina sosi yemvura kana kuti nzvimbo yatingati inowanikwa mvura yakaungana kusvika mwaka wokunaya wasvika, asi kuuya kwakaita Mnangagwa iko zvino tava nedhamu munzvimbo yeBhoera North. Saka vagari vati kana mukabhanya iko zvino kuti makore 5 apera ngavachibva, isu tisati taane madrip irrigation nezvimwe zvoenderera mberi, mwana uya anouya ine plan yake. Saka ngapaite yatinoti pachirungu continuity kuti basa rimbotanga rapera irori iwo wozouya vamwe vanotevera. Mubato wechigaro tichitaura nevagari vemuBhoera North vaiti makore mairi hachisi kupa imi muri kuParliament. Vari kunyanya kupa vanhu vanonetsa vakafanana nevari kudivi rekuruboshwe uko vanoramba kuti kana kwaitwa maelection vambotora nguva yakakura vachipikisa. Point of order. Point of order. Point of order, Madam Speaker. Point of order, Madam Speaker. What is your point of order? Maita basa mubato wechigaro. Ndiri kuda kuti Madam Speaker kuti tichengetedze nguva ka mashoko atinotaura ngaasaita kuti aite sekunge anodena vamwe, nekuti ndo zviri kusumudza mapoint of order. Honorable member ngava withdraw mashoko avo ataura kuti vanonetsa vekudivi rimwe. Tatenda. Divi ripi? Pamwe diviro. Anditiwa vakagara diviri, pane diviri nediviri nediviri neiri neiri. Enderera mberi. Tinotenda mubato wechigaro. Point of privilege, Madam Speaker, ma'am. Point of privilege. Madam Speaker, ma'am, muhouse muno mune madivi maviri anozikanwa, left and right. Honorable member pavanongotanga kuti rimwe diviro zvinhu zviri provocative, those atiri kuramba tichichema kuti ngazvirege kudaro, those anetsa ngavangomedza mashoko avo vorega kuramba vachidaro. Ndinotenda mubato wechigaro. Medzai mashoko enyu muende mberi. Ndinotenda mubato wechigaro, regedzai ndimedze mashoko andataura ndichiti. Ndinotenda mubato wechigaro, ndamedza mashoko andataura. Mubato wechigaro, makore maviri andiri kutaura kuti awedzerwe aonekwa zvakakodzera kuti timawedzere, nepamusana pekuti tinoti tikabva musarudzo oro matoti mumaelection vazhinji vanotora nguva yakareba vachienda kumatare vasina kugutsikana nekukundwa musarudzo. Saka ndivo vatati kumakore avanombotitambisira maviri avo
kana vapedza kutitambisira makore titoramba tine 5 ataatinawo kuti tishande tine development munzvimbo dzedu. Ndo zvandiri kuzama kutaura kuti paisi toonekwa kuti mukaona kuti MP aikwanisa kuzoshanda makore 3 makore mairi aya ndeyekunetsana mumataredzi mhosva nekupi vanhu vachiramba kugutsikana kuti vakundwa musarudzo. Naizvozvo kubata chigara tinoti makore 2 aya sebhoira anoti ngaawedzerwe zvavo kune vose vakavhoterwa. Point of order. Point of order. adenzera kuti unopengeyo ndiani? Juji. Pana adenzera kuti unopenga iwe. Chaimvura. Honorable zvaipa. Maita basa mbati wechigaro. MP mashoko avari kutaura ekuti vanhu vebhoera ini ndo kumusha kwangu ndo nzvimbo yandinobva. Raipasi hamuna nyaya yenimi. Honorable shiri yedenga. Mbato chigaro hanza ndapedza ndaragatswa pasine point of order. Chapreza zvakwana. Order honorable shiri yedenga. Pedzesai honorable Guyo. Aya tinotenda mbato chigaro. Mbato chigaro ndikada ndibate nyaya yemadzishe. Isusu nevagari mubhoera tinotsigira chose kuti madzishe apuwe mukana wekuita zvematongerero enyika. Nekuti mukatarisa kumashure uko kune madzishe akawanda akafanana nana Chief Nduweni vamaiona vachipinda mune zvematongerero enyika vakawanda nechimunwe vachisapota rimwe divi. Zvino tinotsigira kuti zvadai zvazarurwa kuti munhu wese achibuda pachena auya contested chiyasoona tichiziva paari pane kuti munhu anenge achiwanda nekuti ndirishe ndati zvakati asingasotauri divi raanotsigira. So sezvaitwa nana Chief Nduweni kumashure uko. Bato yechigaro savagari vemubhoera vari kunyanya kukumbirisisa kuti makore 2 akapuhwa kuti aite manomwe. Tiri kunyanya kukumbirisa kuhurumende kunyanya kuna Minister of Finance kuti makore edu manomwe aya anga aine mari dzakakwana zvatoti zvikwanisiro CDF yedu isazojambwe kuitira tisasiye kana nzvimbo imwe neimwe zvayo isina kuunzwa budiriro. Nekuti mari ndio mari inokwanisa kuti vagari vemubhoera vanotaura nemutungamiri wavo vachitaura pavanoda kuti apa naapa dai pagadziriswa. Ndokutenda mbato chigaro nenguva yamandipa. Mazvita honorable shiri yedenga. Thank you, Madam Speaker, ma'am. I fully concur with the colleagues that the Constitution is a living document and should evolve with the needs and aspirations of the people. Additionally, any constitutional reform should embed the core values of constitutionalism, including constitutional supremacy, popular sovereignty, separation of powers, institutional independence, accountability, inclusion, and protection against personalization of power. Any constitutional amendment which transgresses one or more of these core values is a nullity, hence should be rejected. Be that as it may, Madam Speaker, ma'am, the $1 million question Point of privilege, Madam is... Speaker. Can the honourable member be heard in total silence? Thank you. Be that as it may, Madam Speaker, ma'am, the $1 million question therefore is,
Does Constitution Amendment Bill number 3 deepen democracy, constitutional democracy, or weakens it? Does it seek to strengthen the 2013 Constitution's founding values or dilute them? In my respectful view, Madam Speaker, Ma'am, Cab3 should be rejected because it threatens the core values of constitutional democracy. Instead of protecting the people's rights to choose their leaders and hold them accountable, the amendment concentrates more power in the executive, weaken independence of state institutions, and reduce direct public participation in national governance. A constitution should protect citizens from abuse of power, not make it easier for leaders to escape scrutiny. Why do I say so, Madam Speaker, Ma'am? First and foremost, this bill weakens judicial independence. Clause 14 of this bill removes the issue of public nominations and public interviews of lower court judges. Madam Speaker, Ma'am, this removes the aspect of transparency, and there is no guarantee amongst the public to the effect that the persons that will be appointed as judges are fit for the purpose and are qualified. Courts are supposed to act as neutral guardians of the law. Any changes in their appointment procedures giving the executive more influence affects the independence of the judiciary, which is contrary to Section 164 of our Constitution, which is clear that the independence, impartiality, and effectiveness of the courts are central to the rule of law and democratic governance. The second issue is that this amendment weakens the traditional leadership system. I would like to concur with the views of the Chief's Counsel on that matter. Madam Speaker, Ma'am, I heard some arguing that the traditional leaders should be accorded political rights because they are universal, which is true, Madam Speaker, Ma'am. If we are to accord them political rights, let's adhere to Section 67 and preserve their universality and consider the prisoners and those that are in diaspora who are deprived of their political rights. The third issue, Madam Speaker, Ma'am, is on how this amendment bill weakens ZEC. Madam Speaker, Ma'am, in his presentation, our leader of government business did indicate that the changes primarily on the voters' roll and delimitation were motivated by the need to align ZEC and make it focus on its role of conducting elections. Madam Speaker, Ma'am, I respectfully partially agree with the Minister, but what the Minister did not consider is that election is a cycle. If we remove certain components of the electoral cycle, then that affects its integrity and the flow of the electoral process. And the reason also why I feel the amendment weakens ZEC, the role of delimitation, for example, it has been removed from ZEC and given to a new commission. Madam Speaker, Ma'am, we are all aware that according to Section 320, that such commissions are appointed upon the prerogative of the President. Hence, they report to the President. Madam Speaker, Ma'am, that in itself affects the independence of that particular commission which is proposed. Unlike ZEC, yes, ZEC, we have complained about its conduct, particularly on the issue of independence. But at least it has some nominal independence as compared to this body which is proposed. Madam Speaker, Ma'am, also I would like, what is exciting about this debate, Madam Speaker, Ma'am, even colleagues from the ruling party have complained about the conduct of ZEC, which we as the opposition have been complaining about. In a way, we have been vindicated. We complained about ZEC as to how it conducted the delimitation of 2022.
Madam Speaker, ma'am, when it comes to the issue of delimitation, it's whether the function is removed from ZEC or given to another body or it remains with ZEC. But the bottom line is that our constitution is clear when you go to sections 160 and section 161. What ZEC failed to do was to respect the principles of delimitation, particularly, for example, or on the community of interest where they're supposed to engage traditional leaders. ZEC failed to adhere to the thresholds that are gazetted in our constitution. So, Madam Speaker, ma'am, even if that function is removed from ZEC and given to the other body, the bottom line is that as long as there's no respect, then we are not going anywhere. The issue is, instead of us debating this amendment bill, we should be focused more on the Electoral Act, aligning the Electoral Act to the Constitution. And going to the issue of the voters' roll, Madam Speaker, ma'am, the minister did inform this August House that the amendments were motivated by members of the opposition bench, particularly Honorable Makam, Honorable Wende, and Honorable Bid. I had the privilege of consulting these honorable members, and also I had the privilege of going through the Hansard of the 18th of May 2023, which the minister referred to. The minister was right to say that the opposition bench recommended that we have automatic voter registration. You are left with 2 minutes. Thank you, Madam Speaker. Yes, the automatic voter registration was what our members proposed. But, Madam Speaker, ma'am, the minister did not adopt that recommendation, their recommendations in totality. I say so because, yes, we complained about the conduct of Mr. Mdede with regards to the voters' roll, but then the minister did not separate the functions of the voter registration, which the members said they should go to the RG's office. Yet the voters' roll should go to ZEC. What should happen, Madam Speaker, ma'am, which the members proposed, is that the RG's voters roll, the RG's voters roll, which is derived from the civil registry database, should be used as a way of checks and balances to compare what is with the ZEC, so that at the end of the day, we have a voters roll which is accurate, we have a voters roll which incorporates everyone. And this is the system which is adopted in South Africa and Botswana. So I submit.